Baby, you know what? Hmm? I love you so, so very I love you too, baby. From the bottom of my intestines. Serious? Tenda, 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 tenda. Baby. Tony wanyasha shama. Baby New Year. Tony wanyasha. Mwaka. Ah, baby. You're so delicious. Wakanaka. Iwe, iwe, iwe. Ah. Ndiwani iwe? Ani? Iwe. Pakuita sei? Ndati ndiwani ko? Ah! Unondibvunza asi haundizive zvaunondikaripira. Ah. ah. Asi haundizive. Ndikuziva. Andisati tikarara tese tabva kubhawa tese. Ah, tirare uko. Tarara tese? Tirare uko. Kochi? Ndiwani iwe? Andiri mukadzi wako. Mukadzi wani? Wako. Sha, ibva muno. Get out! Ani? Iwe ibva muno. Shamwari, ini ndiri masiva ndakakwana. Mwana wakashumba. Anditirwe izvozvo. Ana kwandinoende. Buda muno. Ah, mama ndinoitwa izvozvo. Masiva ndaitwa izvozvo. Shumba ibiyo. Ei. Kunze kwayezo ibva muno. Nasande jero muka makuseni atirari iko bhebuko. Ah, tirari uko. Ah, tirari uko. Ah. Bebe wangu ndiani kuyo? Shama, ndati ibva muno muno. Ah, iwe kuita sei? Ibva buda muno ibva muno. Aiwa ndibude muno muno undifugure gumbezi uko. Chiko andibude muno muno. Ah, sha. Happy New Year. New wife. Masivanda wako. Naiwe, naiwe, naiwe. Ah, tirari uko. Iwe, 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 iwe. Salibate, salibate, salibate. Ina nakunene. Kana ukapopota, kana ukababa, mari kana ukandivhundutsira. Ah, mari. Eh. Tikatenga doro ka. Nezvo mari yako ndakakupa iwe. Takatenga doro. Chibuda muno. Aiwa muna ndibude. Eh? Muna ndibude. Muna kubude. Ah. Saka kuti iwe ndikatenda kuna amai vangu na baba vangu ndoti zvondiana mukadzi iwewe manje. Eh. Ndotofonera baba vangu kuti kwane mukwasha. Unerei? Unonzani? Unonzani? Ndononatsa kuita wena. Ndozvibatira. Tirara baby. Ah, tirara tarisa kunoko. Ah. Mawaniko. Gore idzva. But imwe mari yako ndakupa ne mari yako ndakupa mari yako. Chibuda uende ka. Aiwa. Marengere edoro. Indi utotsvaga marriage sha. Alright, alright. Ndukumbiso. Pane maloja panapa. Ndukumbiso hangu. Dual Ndukumbiso hangu ne ne netsitsi dzaMwari nemweya waMwari. Ndukumbiso hangu. Ndakumboenda makwenu. Kana kuenda kungoenda kana anda kuna mbawa. Mbawa. Ndakuna mbawa. Andisi munhu wambawa ndatotumwa namama ka. Ndobva ndatongopinda wambawa ndichitarisa munhu wandaida aigadzira foni yangu. Chienda kumba kwenyu. Ati uyatira mukaka yako sei? Uya bibi. Tirare. Chino open. Ah. Tarisa kunoka wetirare ka. Kuendepi? Nyanzi kudhakwa idzi. Chanodoro. Uchanondiona nei wazviwanira mukadzi akanaka? Ah, uchanatsondiona kana kwanatsochena zve. Asi kuti ndoshoreka kai? Ah. Rara zvangu ini. Mwana wandoenda kuenda kupi? Marriage yanga nditotsvaga ndoiwaneni. Ah. Ndazvi Kurarama kuri hard. Hama we, kurarama kwakaoma. Iko pano. Ah, Timos. Eh, yatigare ndatora chekugarira. Makadii henyu? Ah, tiripo, makadii? Ah, tinongodaro. Ah, isi tiripo. Ah. Ngosvika kuseri uno. Ndifambire kanyaya dzenhingi dzemukomana. Ndobva kupolisi uko. Kuti anzi ah, mari yaramba. Kuti anzi fine kuna fombo ko. Fine yacho yaramba. Anzi yaramba. Ah, Akira kuti. Nyaya dzake dzaakaita. Tojeri. Watike ngomfana pana. Eh. Kwa Babe kuti haungopfuuri zimukuwa so. Ako pano ndode unobika here? Kana ukanzi wabika ndingachizwa wabika here. Baba mwana, simudza makumbo. Chairo. Oh, ndapa. Oh, ndi. Ah, ah. Asi ugone kuudzikuwa udzoti wakaroora ndiri mudzimai wako. Ndiri mudzimai wake. Ndozvamakazviita. Izvi. Ko unongotarisa kusaidi asi ndonyadzisa. Bodi madzimai ake. Izvi. Asi nei pane chakashoreka. Chitaurirai pasi. Aiwa. Wati? Imi, ndiri mukadzi wake. Ndini ndaamai vepano. Mazviwa? Ndini ndaamai vepano. Naisa kwa uchataura. Usvika rini ari bachura? Asakagona. Wazora. Eh. Wazora foloka. Zvara Uda mabasa. uchi. Tarise. Oh. Aiwa makafitana ende makafanana. Aiwa ndiri munhu wemukadzi. Ndingafanira murume ndakadai. Asi munyara nditarise. Nditarise kamunyara iko. Saka kwa uchandiudza ndozvawakaita. Saka mugarepi? Wa handi sahwira wake ndogara kumusoro. Oh. Ndangoti. Hapane mukadzi. Oh, aiwa paka nditoona kuti panaka panapa. Pakuratidza Ari muzviona pegara pari jangi umese munenge mucleana pa pese pese apa. Tone mukadzi. Zvese izvi ndinani ndichitozvicleana mawindow sins chichi. Eh. Ah, inini hai inini ndiri smart hai. Avasi bachura agoni. Ende munoenderana makafitana. Ibva mamuudza koza kuita kakunyara nyara neni unge pane chinoshoreka. Eh, aiwa makafanana. Unoona sahwira zvimwe zvinhu asi zvekukomenda komenda. Kana musha mukadzi ndo andaonaka pano pane mukadzi. Nai taure zvenyu. Aita henyu basa renyu. Ah, alright, musate asi wasimbisei. Aiwa ndichatovasimbisa. Gozi ari kungoita tumadhauti. Anokuti pano pakutonakisa. Ah. Pano. Ndozviona zvenyu. Pachafarwa pano. Vapesangu usvaira asawira. Chekuti Tangoti pano. wasawira sawira murume Eh, zedisawira. Aiwa apa kunakidza panapa. Eh, pane firimu apa kunakidza. Then nditoti mumwe wangu but nditoona wakutombirasa. Zvakafamba sei? Ndozvakaine zvimwe zvo. Iro ratabva iroro. Dzekudhakwa here? Ndadhakwa pai pai. Mudoro imomo ndomakatononhongana. Ndakuenda munhu ukanda uchienda kumba kwenyu kuseni. Handisi muzoti chii chakaitika ndakanzwa kupepuka Chizazi. munhu haasi kutomboda kuenda kumba kwake. Saka ndevillage. Vawai. Obvious. Munhu wacho anenge anenge asingandiyere sakura. Ukamuwana sei? Zvekudhakwa ero ndaingoti kutambawo but zvatoo serious. Aiwa kasi kuti munhu asaenda wakarova nyimo kai. Wakapinda nyimo. Uchaziva here manje. Madhakira amunoita. Sandoti inyaya dzekudhakwa nyuye panyuye paipai pedwana kwana paipai 12 dzachaya. Saka mangopinda nyuye nenhingi futi. Ah, sakura zvakaoma. Asi akagona hake. Kozi kana kutanga kugore nemudzimai wakanyanya zvakaita. Zvakafamba. Saka munhu wacho sakura zvakaoma. Saka ndoshawa kuti plan yekuti aende ndeipi. Achienda kupi? Batsirowo. Kupi waanoenda uku? Ndikagaine dzenga radai zve. Dzenga iri sakura dzenga iri. Saka ndinokuudza nyaya ine Dzenga kai. Kana atofunga kuti aende hapana kwaanoenda ungatotiza iwe. Kuti tiza pamba pangu. Ndangokurumira Chatonoudza sahwira wako kumba uko kuti ah tinoona zvakaitwa naasahwira. vanhu manje. Mukadzi wangu ndovanhu. Achangouya agara achangosvika pano. Mukadzi wako anobva udzwa vamwe vanhu. Handi uya atosahwira wakewo. Ndechitori wangu but wangu ndinasa manje. Ndiri wako asi wane wako. Right. Eh. Saka pakanaka. Asi wakatisorera mabasa. Ah, asaura, asina wakaenda. Rega ndimbofamba. Ndinokugira asaura ari kumberi kumukutandana naye.